Chakumbiro azvitosanyika kusumudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura kumashure. Ini Abigail Sanyika ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo vangu. Uchiisa ruoko pasi. Alphonse Yapuwe, sumudza ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura. Ini Alphonse Yapuwe ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo vangu. Isai ruoko pasi. Takumbirawo Abigail Sanyika mudzidzisi wodare chidimu chakukonzeresa kuti mumhanga mukwirire Alphonse Yapuwe dare. Makagara pasi. Zvakaitika nezvemusi wa9 July ari mangwanani. Ndakaona kugadheni kwangu ndopapa kuchipfuta moto kadza kuti mutsimbo waienda mudenga. Ndakaenda kugadheni kuye ndakanoona baba vanhu variko kugadheni. Ndakasvobvunza kwavari ndakati kwapisa gadheni ndiani? Zvikanzi ndini. Ndakati ko mapisa gadheni zvaita sei? Vakati ndida kurima. Ndakati inini ndakauya kuno kundendima yangu yanenge ndarimisa nemombe yenge iri divi rekusaidho. Ndakati musazopindawo kudivi rangu ripi randarimo iri ndoda kudyaradza mombeyo. Mupindo rimwe divi murimo wekusaidho. Vakabva vatotanga kuti I want to kill you, ndoda kukuuraya. Vakatanga kutondimhanyisa nemumoto imomo. Panga paine murume anga ari padivi aitoona zvaiitika izvi. Ndamhanya nekoko ndaishedzera pamba yange iri padhuze vachiti ndoda kukuuraya. Ndaenda pamba paipai ndakasikotaura nyaya yeiyo pamba paipai. Ndichibva ipapo ndakabva ndananga pasabhuku nomuzivisa zvakanga zvaitika. Mushure mekunge baba ava vakabva pamba 2021 hatigari tese. Havatouya kumba, havatipe chikafu, havachengeta vana manotoro wavanoendesa. Asi chakashamisira ndechekuti vakauya kugadheni. Gadheni iri ndini ndiri kumba. Ndinotoona nezvegadheni iri. Ivo vanogara kwavanogara. Ndongoziva zvokuti vanogara muvhileji iyoyo. Mazhanda imomo. Asi pavanogara handikuziva kuti vanogara kuri mukadzi wavo. Ndakamboonawo vauya gadheni racho. Sabhuku akuitonga nyaya iyi akati imimi baba matadza nokuti manga muchifanira kutanga maonaka sekuti pane mapepa protection order ndinawo. Avaindirova nekutengesa property, kutengesa munda pamba. Ndakasvika pakunotora protection order yandinayo. Yekutanga ndakaitora 2021. Yechipiri protection order yemunda ndakaitora 2022. Mapepa iwayo ndinawo. Saka sabhuku akati vaifanira kutanga mandiona. Imamiza kuti kune mhosva dziriko, mune nyaya dziriko kumba. Asi maenda kunoita noise. Saka nyaya iripo ndepapi. Ndakati ina ndakuya chiti tishayaniswe. Titi ari mapaka ari makwake nokuti gadheni ro ndora nditorarama ndiye murume wangu gadheni ro. Ipapo gadheni ndaitoriri mazhizha chete nekuti baba vachienda vakatengesa mapaipi ese atairimisa gadheni. Vakatengesa mombe dzese, vakatengesa mbudzi, vakatengesa mainjini. Vakauya padenga vakatora sola, vakatora mabhatiri. Zvese property yese vakatengesa vakuenda. Kwavaenda kwacheko vakatotanga vandidzinga. Tange tine shop yakapiwa vana vemazhanda. Vakapiwa nzvimbo yekuvakira mashopu. Ndakanga ndakavakawo shopu yangu yandakava pamwechete navo nevana. Shopu iyoyo takavaka shopu, pane shopu yegrocery, pane hardware, pane 6 matengi atinofira magasi. Zvese izvo vakandidzinga ipapo. Vakandidzinga 2021. Vakati havari kutondiona netsoka yavo. Kuva takatora mbana muna 2021. Ndakabva ndakatomboenda kuna sekuru wavo kuti Alphonse ari kundidzinga muzukuru wenyu pashopu yangu yandakavaka. Ari kundidzinga kuti sekuru vakasvika kuti kowarambwa here enda kumba. Kumba kuye futi akateera achindidzinga achindirova. Akandirova katatu ndikapinda muchipatara. Kusvika ndatorifirwa makumbe ndikaenda kuparire nyatwa. Kusvika nyaya tozopinda polisi. Ndaenda kupolisi, polisi vakasvika pakuti ndatombodzimisa dhoketi. Andichidzimisa dhoketi ndokuipa mombe. Ndakabva ndadzima dhoketi riyeri. Ndadzimisa dhoketi romombe yebva yatienda kumusha kwedu. Yaenda mombe iyeyi. Ndadzoka futi, akatanga futi kundirova akaziva kuti dhoketi radzima. Ndobva ndaenda kukoti. Mapurisa akazoti chiendai kucivil court nekuti munhu unyaramba achingurova. Ndakaenda nemapepa ekuchipatara ekurohwa nemapepa airatidza umbowo kumapurisa ekurapwa kwese kwandaita. Ndobva ndapuwa protection order. Ndobva azodzoka 2021 murume uyu. Kwakutanga kutengesa munda. Wandigera achinidzinga pamba pai.
zvaakamboita futi pa2021 iye ngaakugorera 2022 ndakatomboona vanhu vauya vaya vatoerera munda uye vanhu vakutochera makomba kwakacherwa mazikomba akadai mamwe acho akavhara nemvura mamwe acho akangoshama akadai ndatoona kuti ndo zvavaita pakata 2 days vachicherwa kumapango vachitaura kuti bva pano handisiwa kukuona kumapango ndatotengesa munda wangu ndakadzokera futi kucivil court ndakandoona kuti pamba paipatengesa patoni vanhu vari kuchera makomba vakashedzwa vane dani vakabvunzwa vakati handisi kumbotengesa vanondinyepera handisi kumbotengesa zvakanzi chiendai munoudza sabhuku mumusha nyaya yenyu akufanira kutengesa mane kodzero kutengesa here baba vakati kwete vachiende munodzani sabhuku zvese zvaitika izvi vakasanga vaona chavanoita munoudza sabhuku mozivisa noenda kupolisi saka pakaitika nyaya yekunditandanisa iyi ndakabva ndanozivisa sabhuku vanoenda kupolisi avo bva vatorwa nepolisi bva vasungwa nyaya yacho yakapinda musi wa14 mudare muno rekundimhanyisa nekundidzinga pamba zvavairambidzwa zviine daro saka yatongwa saka ndakabva ndazotora tumapepa angu aya vandachirege ndiuye kuno kunini wegarden ndiende kwamama ndomafambira zvakaita Alphonse yakuri yange yekundimhanyisa achiti ada kundiuraya vakatsanangurwa mune mhosva imi makaenda sei kumba iko kwamunoziva kuti kune protection order maenda futi kunovamhanyisa muchivashungurudza zvakarambwa necivil court nemapepa handinawo ndinawo futi hapana saka mhosva yauinayo ukofanira kuenda kujeri saka uchakwanisa kuenda kujeri nokuti wakabva pafuti chichemo chacho hatinagona kuchidaira ndinyaya yanga yatongwa kudhara vakati ndine vana 4 vandiri kuchengeta apa kwavanogara nemukadzi wavo vana kana mwana wake wabva wati ndine vana 4 vandiri kuchengeta dare rakati chakunzwira tsitsi uchibvisa 120 years vakanzi vabvise nedare ndokupera kwakaita nyaya Alphonse yakuri unoti chiine zvekutaurwa naAbdulsaid ndikuramba zvamukuramba ndezvipi vane zvazvo zvavatsanangura zvokuti ndakatengesa munda ndabva ndatengesa munda chikwanda chokuti ndakatengesa mapaipi aripo izvozvi handikutengesa aripo masola angu ndakatengesa aripo izvozvi izvozvi kuti atoripo izvozvi handakutengesa zvemuaziwe wakabva kumba 2021 ichokwadi rimatinemo handina kubva kumba 2021 ndokandotogara saka watobva kumba kuna adzimai avo no adzimai vangu nemwana vakatondidzinga kumba saka iwe ndati hanzi wakabva kumba 2021 ukati kwete ndakadzinga vandabvunza kuti saka wabva kumba here nhasi kuna adzimai vangu vakwete wabva asi ndiri pagombe ndokwazhanda ikoko saka wabvako rini kumba kuna adzimai vako 2021 waramba kumba kwadzimai vangu akugarika ndinodzingwa izvozvi handitobvunza kuti ndikatoona kumba yako ndotorohwa 2021 ndo wakapedzisira kubvako ndinosvika ndidavo ndichipfuura mutobvura ndogara iwe ibata maoko ako futi agare kwauri ikoko hauna kana kwaundoona ndichikusimudzira ruoko ndabvunza gori ya nyaya ya 2021 ndoyanda kubvunza iwe waramba iwo kuti uri kudzingwa nemudzimai nemwana ndinosvika kumba kwete zvokugara pakatengeswa pakavaka kana hapana kwavo hapana kuzotengeswa pakangocherwa makomba nemunhu wakauya naye pakacherwa makomba mheuti aida kutovaka here munhu amuti tatenga saka ndobva ndamhanya kucivil court mapepa ndinawaka enyaya iyoyo zvakanaka iwe unotenda kuti wakaenda mudare ramajistrate musi wa14 July musi wa14 na 15 ndakaenda mhosva yawakaendera kudare yange iri ichi yekuti takanzi ndavamhanyisa kugarden wakanzi nani ndakamhanga ndochidzi ndavamhanyisa kugarden kunhau yataurwa yekunzi vakanzwi vakaona garden musi wa9 July kuchipfuta moto kuchibuda hutsi ichokwadi here ichi chokwadi ndaida kurima waida kurima wanga wapedzera kurima garden iyoyo inini nayo tapedza kurima 2012 saka mupesa paranga risiri mwana harisi kurimwa izvozvo kana izvo hazisina kurimwa pana akatokumbira gore rinei opanext akarima muna February but 2012 ini nayo hatirima garden izvo vataura vakati iwewo garden iri ndo murume wako uyo ari kuti makapedzera kurima 2012 chokwadi ndechipa
chokwadi ndezvekuti gadheni renandaku riri mazhizha chete nekuti vakabvisa mapaipi, injini, mbombe. Saka ndiri kutaura zvazvipo pamba vari kuti zviriko asi hakuna chiri pamba. Zviri kupi zvinhu zvanzi nemurume wako mapaipi aripa? Hapana kuna kupaguna chinhu. Mapaipi ari kupa? Mapaipi ari zvinoita mapaipi ekudiridzisa kana asingashandi anofa. Ari pa next door pambapinda apa next pa next door parugara adzimai wako. Ndopazi aripo here mapaipi pa next door? Nditoziva kana kwazviri. Zvinhu zvakatobviswa kuti nditofa nevana nenzara. Masola paneo ariko izvozvo. Kumba izvozvo. Unonzi kumba ndekupi? Pazhanda. Pana adzimai wako? Ndopapa. Saka adzimai wako havachaona? Ini tikutaura chokwadi. Hamuchaona here? Masola kuona masola paneo ari pamba. Hapana kana sora yakatakurwa nemabhatiri zvese. Madhishi chii kwakatohaiwa motikari iri pa next door ikatotakura zvimwe. Chakatanga kubviswa mapadza, akabviswa mapadza matemo achinzi ndipei zvinhu izvi ndinogadzirisa. Iwo wati masola paneo ari kukumba. Mumamba wangu masola ari. Ari pai? Ari padenga. Pemba. Pamusoro pemba? Aripo izvozvo. Ane umboone izvozvi ndiani? Vamwe vari munhu vanogara upa? Vamwe vakanyanya munonditaura tiri amadzamai ako. Masola paneo ari pamusoro pemba yawo? Tinoziva ndova vakatenga. Vakatengwa nani? Naavo. Ko mamwe acho hamusingazivi ndako? Atemboziva acho avakanga vari pamwe chete nemurume wavo vakatakura vakavabvisa. Tofunga isusu akatakura ndiani? Ivo baba takatomboenda tichinogadzisa nyaya chino kuti vanhu vakwirirana naava pangura vakatoramba vakati zvichakwanisika ndichakwanisa kugadzirana nehama iyi. Ndichakwanisa kugara nehama iyi ndiani? Pangura. Ichokwadi here Alphonse kuti wakataura kuti uchakwanisa kugara nehama yavo? Handina kudaro. Ko mapaipi emvura ari kudzari pa next door? Aripo izvozvo. Asi kubvunzewo. Amai? Zvemapaipi handizoziva because ndinogara kuchira. Ko kwataurwa kumashops uko kwanzi kwangu neshopu nehardware nenhikiri nekutengesa gasi kunoshandiswa nani izvi? Ivo ndo vaikushandisa ava vadzinza. Here ari kushandisa kumashops ndiani? Kwakavharwa. Kusushanda izvozvo. Sikewo uri kugara Tuckshop. Kwakavharwa. Kwakavharwa. Saka arikugara kundiani kuzvinezvi? Kugara kupi? Ndimi. Ndiri kugara patuckshop ipapo. Arikushandisa kundimi. Tuckshop yakavhara. Muri kugarapo. Kugara nokushandisa. Ndapinda kunzi kugara kupi. Ko mombe dzakatengeswa idzi? Hanzi wakatengesa mombe? Handina kutengesa mombe. Saka munadzo mombe? Mombe dzakatorwa nadzo ndinongana nadzo pashereni. Mbiri vakaenda nadzo pashereni. Izvo ndokadziriso. Makaendesa mombe dzekuti pashereni? Vanonyeba ndotore mapepa acho anokato. Bepa remombe. Mombe zvaakaita andirova zvakaipisisa. Nyaya yakuenda kumatare. Ndobva andinyengetedza uyo akati musaindise ndinozaririrwa. Ndakabva ndataura mapurisa kuti akatengesa zvese zvandataura izvi. Mombe masola chizvese akabvisa pamba hapana. Ndobva ona kuti nyaya yakuenda ku. Ndobva ataiwa imi muchirege kunge muchandimhangarira. Tore mombe yasara mudanga mundese mundidzimise. Ndine vana 4 vakuasha varoora vazukuru 5. Saivo vakuasha nevaroora vari kuvadzidzisa kuti kudii? Vari kudzidza kuti chii vakuasha nevaroora? Iwo haugare pamba. Mukazonzwawo mwana womusikana kuti atizwa kupa ukarohwa zvadai unodii? Unobata nazvo? Saka kugara kwangu pamusha hakusi kuda kwangu. Saka kwangu pamusha hakusi kuda kwangu. Wakamboudza ani iwe kuti adzimai vari kukudzinga pamusha? Sabhuku ndakamuzivisa. Asekuru anga ndogara navo ndakavazivisa. Abereki vangu ndakavazivisa. Ukama kwangu kuisa kuzviva. Saka ndanzwa pana manhere kunzi Sabhuku akatonga achiti murume watadza. Iwe une chimwe chinyorwa chedare rakambogarwa naSabhuku achikutonganisai? Hatisati ambotongana Sabhuku kugara kwese. Asi kuti Sabhuku uyu nyaya yandakaenda naye kupiswa kwegadheni ndo yatakanoita kuti.
Mamura pane protection order maviri. Pane protection order yekumunda, poita protection order yekurohwa. Ndizvo sei? Ichokwadi ndinazvo. Kama protection order isa aingouya achindonha kubva mumhepo ati. Ndobvunza kudai mambo wangu. Ndikunobvunza iyoyo. Protection order yekushanda ndeyekutanga mambo wangu. Yechipiri yakanyorwa mudare ramambo kucivil court. Nokuti yaitaura kuti ndakatengesa garden, ndakatengesa munhu, ndakatengesa masola. Padada pamberi pedare kuti kwete mambo wangu. Pamunda muti ndakatengesa ndopamari kubuda ndomari kugara izvozvo. Mabhatiri masola akunzi ndakatengesa ndo anga akatoalaita musi wacho iwoyo. Mombe dzikunzi dzakatengeswa dzacho ndakatati ndo dzakaenda kumusha kwangu. Asi hamuna kupindura mubvunzo, anzorima protection order akauya aikangodonha kubva kudenga here kuti muzopiwa protection order tichanjaitika. Yechipiri ndandisagare nawo mambo wangu. Protection yechipiri ndandisagare nawo yakatori yachona yandikuti yandikutsanangura yachona iyoyo. Asi pamakapiwa protection order ndichii chakinge chaitika? Nokuti imi mati makadzingwa pamba asi imimi mawanikwazve mukunzi makapiwa protection order. Imimi muri kuti kana ndimi maishungurudzwa asi maprotection order akududzira kakuti imi ndimi maitoshungurudza. Protection order variation of protection order vada yechipiri yachona yaitaura kuti ini ndanga ndatengesa musha wandisina kutengesa ndakanozviramba kudare ramambo. Zvakanaka. Amai mati kudii? Inini ndoda kudaira patarona sanyika pekuti mombe ndakarohwa ndikadzikaenda musha kwake. Inini ndinokuramba kuti kwete uyu mwana wangu mukomana akatame kunotarwa atiswira neni mudzimai wangu ndobva ndaenda kumba ndobva uyo mwana bhakuti akaita neta zvakati mudora wenyu vandanya akanga ari manheta svari manheta vakumatisebva ndabvunza mudoro wangu nai mudoro wangu saka me ndakarohwa saka ndikabva ndatodza mapurisa kuti andi Mwana wenyu arikugara kupi? pachina mwana Ani Alphonse? Ndokumba kwake here? kumba chako kwake kwaakaberekwa akagara pasana pangu ini namai vake pamusana pemukoma wako kuti vagara apa Mubvunzo umwe chete wabvunzwa ndomudaira. arikugara kubasa kutakshop achitaura izvo kuti arikugara Arikugara kutakshop achiitei? akamunhu achitengesa zvekanokubirwa hakuna chichirimo mutakshop memashaka. Saka chikuita kuti mwana wenyu agare kutakshop chii? Amai ava ndinokuta kuti vandipedza kunditsanangure kuti amai ava vakati ndarohwa chindiudza inini vachiti ndakarohwa ndakazodai ndabvunza zvemwana wenyu. Pindurai zvandakubvunza. ndozvokuti Chikuita kuti mwana wenyu agare kutakshop chii? akatorwa protection nemudzimai wake. Saka protection inoita kuti baba wabudomba. Hakusi kugarikika ishe hakusi kumba kwakusigarika mai inopenga. Imimi munovaka here imi kana kuti munoputsa imi? Aiwa munhu wamwari pete. Rurimi rwenyu haruvake imi. Aiwa baba. Musandibaire. Ndati rurimi rwenyu haruvake. Handiti zvaanenge andudza murora. Ndati rurimi rwenyu haruvake imi. Muri poison. Kana tiri mumusha anodzi musoro wemba ndeyani? Baba. Saka ari kuitei noubaba wake? Ari kuitei noubaba hwake? Chazoita kuti protection order iuye chii? Protection order inouya kana mumba makagarika zvangu mune runyararo. Imi ndimi amai munofana kuyananisa vana. Asi muri kumira nemwana wenyu muchichorokodza muroora. Mutorwa mushamenyu momba wamazada ndisimunin'ina wenyu. Kana mauya kudare ramambo hamuna kuuya kumukadzing'ina wenyu wamunopindura naye muchiita zvamunoda. Wenyu wamunotsura mwana wenyu. Kana imi muroora akakudzai ndarohwa mwana wenyu makambomutsura mukamutsura kuti chii? Mubvunzei muroora wangu. Ndabvunza imimi. Ndarichodzivira wadarirei iwe wadarirei ndati mwana wenyu makambomurayira kuti kudii nenhau yemba yake. Kusadaro garai zvakanaka. Ivo vana 4 wauri kuchengeta vari kupa? Mambo vana vese vandozoitika. One diki ndari 15 years. Kudarira wakaenda musi wa14. Dare rakakuregerera nechikonzero chokuti wakati une vana 4 wauri kuchengeta. Handina kuti 4 ndiri kuchengeta mambo.
asi vandakataura Tanga tiri mumudare ndo zvakataura. Wakati ndine vana 4 ndo zvakaita kuti varegerere apo. ini ndakati ndine vana 4 1 ndiya jemu Anzi mukataura mungonyaka dai so mune matwasi. sorry ndingaziva kutaura chete amaine vana vari kupi vana vari kushanda vari mabasa vese Osaka ndiwo wakataura kuti ndiwo uri kuchengeta. handina kudaro mambo handina kudaro saka mudzimai wako uri kumudera akandiramba ndiye akatondiramba ini Wabvunzwa wapapa. ini ndinomuda but ndinoda semunhu asingandida akandipa gupuro ndakapa gupuro ndinavo ungoti ndichimuda kana ndichada kugumira papa ndiri kumuda asi ndakapiwa gupuro gupuro ndakatiwa chino ndiri kuti handidzikwe kumba handiregerewo mambo pakutaura Andikane kudzimira anounza zvo. Pane pane ndakudzi. saka iwe musi wa9 July wakaenda kugadheni kuchinoitei iwe ndaenda kurima kwemudzimai asisati udewe gadheni racho harisiri mudzimai gadheni harisiri mudzimai ngerekutesi takangaambotaura neadzimai vako io ndozvauda hatikwanisi kutaura tese ndinokuda kwei tikatotaura tese pari kunzi protection wedhe chipiri ndiyada kuedza kutaura nawo tikatopedza takutotukana chipiri herewo ndakatomuroora mai manje protection order idzo dziri bhoo ngadzigare dziripo idzodzo protection order hadzina kana chakamboipa protection order hanzi iri kuchengetedza munda kuti usatengeswe kwete handada kubvunza mubvunze protection order yekutanga ndeyekudzivirira kurwisana not a problem protection order yechitu ndeyekudzivirira munda kuti usatengeswe handiti apa mutoora kuti mune varoora mune vakwasha kuda kuti vana iva vagorima pai saka maprotection order ese haana kana chakaipa ari right ngaatogara aripo because ari kungochengetedza ivhu ari kuchengetedza mhirizhonga kusasaitwe mhirizhonga apika murume wako chiri muda here Murume wangu ndaive ndichimuda asi munhu anondirova ndikubva ndatoshera kuziva kuti ndinogara naye sei munhu anondirova kudai munhu asingandichengeta anondida chirudziro asingandipe kana chinhu Wapindura. Pamubvunzo wamambo hapana chawaita sei? Mumwe muti umuda here. muchokwadi kugara naye Muchakwanisa. ndaonekwa Kuti makamupa gupuro ichokwadi. ava vanonyepa ndakavapira gupuro kupi ndakavagopupa gupuro kainani gadheni rakakura zvakadii rinotokwana iyeka rinokwana vana vamina vava muri kuti mune varoora vari kugara kupa vana vakamunda katinogara nako kastendi kadiki diki katinogara nako kadiki diki kastenda saka mumwana akatotsvagawo pake uye akatsvaga pake vakati vasira mukomana wokupedzisirayo pamba ipapa neni kamba akakapa kastendi kacho kadiki akatakavakira tinongori nestendi pamba yenegari uko ari kugara zvinezvi ndikwani kwarugara kwarikugara nedzimai haagari pashopu anogara muvhileji imo pashopu anotouya kuzosenza pashopu pandora pane magasi pane adweniti vanouya kuzosenza kwavanogara kundozikanwa nasabhuku anokushanda here panhapo shopa pashopu kana vakatovhara mhene zvinezvi asi toziva kuti shopu iyi ndeinotoshanda zvese zvaka zviripo ndakabvapo zichishanda kandakadzingwa pashopu iwewe uri kugara kupi muchamashanda iwo Ichokwadi. yakunzi tinoenda tinoenda asateerera kuenda kugadheni orit gadheni chiti ogara kutakishopu ozi handiwo unonditira ushasha hwokusandipindura zvandiri kukubvunza gadheni kuchiregera kukuenda chisiyira amai nevana kugadheni iwe ichiita zvauri kuita sabhuku zvandava nokupa pamwe pokugara hando wakaroora mukadzi chisiya vana vazukuru nevaroora vagare kumba kuna adzimai iwe tsvaga sabhuku zvandanga vakupe pamwe pokugara
Mvuga pamasunda ngomuchiti ndinopika. Mamuchiti ndotaura chokwadi. Zvino mukanyeba mambo vanozongokurwadzisa. Taura chokwadi chibatsirike. Mambo wangu Wavhunzwa mubvunzo uri kugara kupi mazhanda. togara kutakishuku mazhanda. Nemukadzi wakaroora munogara mutatu. Togara patakishuku. Kune imba yekuseri. Izvozvo ndingatogara izvozvo. Tikatoenda izvozvo so mambo wangu ndokwandiri izvozvo. Taura chokwadi izvozvo. Asunza rowanziko. Inini ndida kutaura zvangu amati kubhadhera chaienda kunoona ikoko. Uyu Abigail akaya pamusha pazhanda ari munyina wangu mwana wakababa mudika Abrahamu. Mukoma wangu ainzi Letwin akanga ari murwere nechirwere Machinoda kutaura nyaya yegadhini. Makutaura zvokuti munin'ina wangu Abrahamu. Pindurai zvegadhini zvandataura izvi. Negadheni izvi zvichakwanisika kuti uye agare pagadheni nokuti gadheni akagadzwa nomukoma wangu inini kuti imi mogara muchindichengeta. Kana ndafa moenda musha kwenyu kwaMwanza kwasiyaku esuri ndafunza kuko. Ananzi aende kumusha wake. Uyu muroora wangu nemwana nemurume wake. Osaka uyu makudzinga mwana wenyu abve mumusha mazhanda aende kumusha wake. Nokuti akazofira mumukaka kamwezi kevashawasha ndokutora mushanda washawasha kuti ndokaine mwana pana afira muno. Sada kuti aiwa mwana wangu uyu takapana chitsiridzo musi wakaya musikana wepfumba. Igore ripiri munhu abereka ane vazukuru neakunzi ngaachi tama aende kumusha kwaMwanza. Ndomusha kwake zvine basha. Ani? Iye uyu nomurume wake. Aiwa udzai Afonzi ndiye anoenda kwaMwanza. Ko mukadzi asara muyedhi mangu. Ko vana vese vakavaka. Hapana akavaka baba. Kati mumwe anomusha kwake. Zvaenda kwaMwanza. Chisimukai mubude panze. Asi mambo zvemaita zvozvo Aiwa budai makanyarara mambo. Hanzi chii? Mutsvagodera wani. Asi uyu Alfonso asi mwana wekwashanda. Asi uyu ndokumusha kwandokwachikwaka vakagara mumusha maaseko hanzvadzi akatipa pekugara ndaaluisi Zhanda anga achiri sabhuku. Mumusha wamu ndotori ne34 years. Baba vandakagara navo ndine 34 years ndichigara mumusha wamu. Baba ndakagara navo 30 years. Mushure mekunge zvegadheni zvaitika, amai vakabva kumusha kwavo kwakarurwa. Vakatosondidzinga futi pamba, iwo mazuva apere wani. Vakati handikukuona pamba panapa, enda kumusha kwako kwaShereni. Mamboka tambire takanyarara but kana mauta unenge usvika mambo. Iwo ava ndiani wakunsati matorana. Wakama ndiani wamai wako. Wauti mudzimai wako. Alfonso ndokuzonzwa. Ndikuzinzwa. Munovaziva vaisani. Ndari maroorana. Ndandisingavazivi ndakatozizana. Aiwa ndezvino munovaziva vaisani. Mutupo wavanhu wakafanana amai vanonzi ndikama wachionawo. Pabuda mai manje apa vamwe vaitaura kuti hanzi wakamutora auya nani vada kutaura kamwewo. Iko zvinovakwazi ani tomboda handisi murume nemukadzi. Ndiani wakwa. Chii chamai wako. Ndamai. Ndakati wakaroora amai tenda nyama. Ndizvozvo. Vane vanyepa here. Wakaroora amai vako. Mai pabuda tete apa vadakutaura kamaoko. Handiti pakati zvine akatora mwana uyu auya kwakazotanga ari nhingo wangu. Ndazviziva zvidizvo. Mabika Abraham. Handiri murwa unokuziva. Nevabuda vadzikama handiti ka vasausvitsa mambo. Kana vati kuna mambo hondo yacho chakura yakura kana. Wakaroora amai idzi zuva rao dzinga amai pamusha. Pane pamwe pandisiri kutaurwa chokwadi. Sekuti ndikwadzinga pamusha. Ipapo inini ipapo pandiri mambo wangu hachisi chokwadi izvozvo. Nokuti ipapo munenge muchitondidzamirira kuti ndiri kudzinga madzimai pamusha. Ndakuzvanyirira papa. Tinini ndiri kwadzinga pamusha.
Ina ndakana muromero ndakabudisa mari ndakapiwa mabhondi aya ndakabva ndakasipa bepa racho nerise kudhura zvakaitika ndaiziva kuti nyaya ichamuka sezvazviita nhasi sana ndakachengeta vandoda mubvunzawo kwasho wangu anoti akadzingwa kumba nehanzvadzi yangu nemwana 2021 yacho aratati akadzingwa akazomudzinga kwagombeni here nekuti taigara kuSouth Africa tese nemuzukuru wangu saka ndisikuziva kuti akazodzingwa kwagombeni kana kuti akadzingwa pafoni kana kuti akadzingwa paiki kuda kupanzwa kuti inini nemwana ari kutaura kunzi akandidzinga pamwe tsano manga musipo mimi andikutsanangurira Makiura anopota achiuya munhu anouya regular anoti akaindodzoka paanoenda achidzoka anosvoudzwa kunzi ndadai mababa wako ndipanosvondimutsira hovhu zvotoanatsana ndizvozvo asi iye uya hauye iye anouya regular ndopindurawo ipapo kuti muzukuru wangu apedze chikoro akanopedza apo musha kwedu kwashiri adzingwa nababa saka ndikuda kuti akazorwana kupi simba rekudzinga baba vake vaimbomudzinga kuti asaende akapedzera chikoro atori pamba pedu kumusha kwashireni chaiko achisirwa sadza pamusoro pezumbu nahanzvadzi vamwe ndakatombodya sadza inini pamusoro pezumbu asingadiwo kuonekwa pamba petenge pafiwa so kana vachinge vadzoka kubva kubasa ini ndaenda kuhoridhe ikoko zvokuti kana kuti ndizozati muzukuru wangu anotaura vese vari vatatu muzukuru wangu mumwe wacho aibata paipi musikana kubva makuseni kusvika zuva renyumu rakaisa pafudza pamwanasikana havana kutanga nhasi mutsano wangu vakabvira kare but vatiri vadiki iwo abvunziwe zvinhu zvakazotanga kushata papi ndaiziva muchirima muchiita zvinhu zvenyu zvichifamba wani zvakazoshata papi zvinhu vakomana pangu akuenda kubasa vese pakatanga kushata sei vakomana pangu akuenda kubasa vese ndipakatanga kushata zvinhu vana vako vana vangu saka zvazvashata pakudiya ndakada zvazvinoita tichirara muchirera vana rwara muzokuranga mwana unoranga mwana bhosi unongori mubereki kuti mwana kitsika dzakananga nochimuranga asi nekuti zvone waranga mwana achikora kuchimuranga pokuti ndazotadzana naamai manje amai kuti vana vakura vakushanda wakunzi baba vako vaizokudai vakuzokudai ndo pakatanga kushata kukanyiza kuita kushata kwangu ini asi vana vangu ndakachengeta vese vana vangu havana kushanda nekuinisa marikicho avatsanzwa kutaura izvo vakutondinyephera komana iye iyoyo vashona iyeye achitoenda kuSouth Africa kwacho akasiya mwana ne8 months zvinoshamisa kuti ndikunzi ndasi saka ndikuira panyaya yacho ipapo mambo pamusoro inini mwana waenda ndakamuchengeta kubvira grade 5 grade 6 grade 7 adzingwa nababa ndopa akazoenda kunodzinga akugara kwashereni kwanambuye adzingwa nababa ivava futi tofunga mwana akazodzoka futi apedza chikoro ndakagara naye vakazoenda kumunyengerera mwana kumutora aigara ari mwana wekudzingwa sanga zvaitwa vairara mudzimba dzevanhu vachidzingwa vachirara musango ndozvaita futi vana ivavo nababa avo iyo nhingirikini takishop yaminayo panhingirikini avo pane hardware nechi pane shopu pane hardware panofirwa magasi pakatovakwa chimba ichokwadi here chi takishop yakavaka nemarumu aiti mapo chiti chinangwa chekuti munozira hardware imwe yeta takishop iyi kunzi hardware izide kuti hardware haina kuti ashanda kana kwamdei magasi akunzi ndemagasi 6 atakatenga ndemagasi 200 nawo 4 ndakanga ndatoakumbira ndakabvisira vanhu havatoaziva vaita zokutonzwa kuti magasi 6 havatoaziva ivanoziva 2 ndakatenga nditori ndichitoenda kubasa kumba kwamurugara kunogara adzimai vako vakakura zvakadii nepandinogara kumba kunogara adzimai vako vakakura zvakadii nepandiri distance yakanaka kuti kukura kwemusha munda wedu almost 2.5 acres dzimba kwandavaka 5 rooms apatombosvika mangi 2 acres pamwe 1.5 pasvike 2 acres hatisvika zvokuti pandinototeerera munda inini ndototeerera ndichibatanidza nougadheni kuti pange poenderana maeka acho
vari kunzi shopi ipapa iri kunzi ine marumu mairi pane 6 rooms. Munoti mushopu side reshopi munoti murumu matairara nemuwarehouse makadai 3 rooms dzakadai. Tienda pahardware munoti muhardware nekapantry nekuseri kwatini takaisira karumu kekuti kanogerwa nevanhu musoro kanga kari nekuseri kunoti 3 koti 3 hapana 2 rooms. Zvakanaka. Ndichakumbira kuti kubuda panze kuzopedza. Ndakumbira mese mubuda panze kuzopedza.